Angana maBibles avo somze moko tona. Tichatora nguva pfupi I promise. Pfupi. Ndovunga 12 dzinocheka tatokumba je kwanditi. I promise. Oh. I promise. Ndikutokudza. I promise. Angana maBibles avo somze moko tona kunyatsoona. Right. Tunakuverenga tese verse 4. Anditika satinoverenga tichinonokera tichipanana mukana kurege kuva anoita makwikwi nevamwe kana kudarika vamwe. Sandakati 1 2 3 go toverenga verse 1 chete. Tichange ndichikuudzai kuti topfuurira mberere kana kuti tomira. Saka kutanga verse number 4 Ephesians chapter 4. 1 2 3 go. Agona, but confidence. Tunakuverenga confidence. Paunongo chiverenga ipapa urinenge richipinda mauri. Tunauti uverenga une confidence. Anditika tuwenzere futi simba 1 2 3 go. Right. Thank you. There is one body and one spirit, even as you are called in one hope of your calling. Saka kune mweya umwe chete nomutumbi umwe chete sezvamakadanwawo nemi mukutenda kumwe chete kwokudanwa kwenyu. Handitika nemutariro imwe chete yokudanwa kwenyu. How many spirits do we have? One. How many bodies do we have? And how many hopes do we have? One. Saka tine kudanwa kumwe chete, tine tariro imwe chete, uye tine muviri umwe chete nomweya umwe chete. This body, iri kunzi there is one body. Body ya Kristo ndo church. There is one body which is the body of Jesus, and there is one spirit which is the spirit of God. Atina mweya miviri, tine mweya umwe chete. One body, the church of God, and one spirit which is the spirit of God. Saka tiri kuudzwa pano kuti iri nhau yomuviri wa Kristo aizi mitatu umwe chete, ene muviri iyoyo ndo chechi yake. Handitika saka Jesu haana chechi dzakawanda, ane chechi imwe chete. Kunyangwe masangano akawanda, but ya Jesu ingani? Ya Jesu ingani? Uzari pechikona kuti kune chechi wana hama yangu muze izvozvo. But dzinosanganiswa sei mufundisi? Because kana mukaira mati i1 isitiri kuziva dzakawanda nekuti pasiri pedu apatone imwe yakatonzi Church of God. Nesuwo takaisawo chikwangwari chedu apo chakanzi Church of God. Koita imwe yandaiparidza makore apfuura iri pasera yakatonzi Church of God. Saka kana maakuti chechi imwe chete muri kurevei? Chekutanga handizi rini ndiri kudaro, ishoko raMwari radaro. There is one body, and that body is the Church of God. Handiti? But panofana kutsanangurwa zvakanaka kuti vanhu vazive the meaning of the body of Christ. And uye tonzwisisa kuti shoko raMwari parinoti there is one body rinorevei. Chekutanga ziva kuti pane musiyano pakati pe the Church of God and the assemblies of God. A church of God and the assemblies of God. Church ya Mwari nemasangano aMwari. Handizvi kubatika? Church ya Mwari imwe chete asi masangano mazhinji. Church ya Mwari imwe chete asi masangano mangani? Now, isusu tikaungana tiri pana pasi Heaven Life, ndosaka uchiona kuti kana wakuda kunyatsotsanangura how we function isusu se Heaven Life mu kingdom ya Mwari,
we don't function as a church, but we function as a ministry. Right? So there are many ministries, but there is one church. Chabatika. Church, ndo iri kunzi neBhayibheri, it is the body. Haazi mabodies, but ichi body. Ndo zvinenge munhu, nekuti ukaona Bhayibheri yako pamufananidzo, iri kuda kuti uzive kuti sezvazviri panyama ndo zvazviri kudenga. Ukanzwisisa zvapanyama zvinogona kukurerukira kunzwisisa zvokudenga. Body yemunhu ukaiona kuti inzi ibody, inenge ichida kuti munhu ange aine mamembers akasiyana siyana anounganidza body imwe chete. Saka pabody yemunhu pane musoro, pane nzeve, pane makumbo, pane itsvo, pane zvese izvozvo zvinoita kuti igova body. Hazvigone kuti kana zvichinge zvaseparatwa from the body zvobva zvanzi ibody, nekuti ruoko harikuzi body asi inhengo yebody, gumbo harizi body asi inhengo yebody. But ukachitora gumbo noruoko nembabvu nameso nemhino nei ukazvibatanidza zvinonoumba body. Saka chechi yaJesu ndo zvairi izvozvo, imwe chete, but ine nhengo dzakadii. Dziri kunzi nhengo ndo maministries. Ndo unoona imwe iri pano, yaunoona imwe iri apo, yaunoona imwe iri apo. Iwaya haazi machechi, ichechi. Haazi machechi, ichechi. Isu tiri pano nevari apo nevari apo, hatizi machechi, tiri chechi. Tiri body yani yaJesu, kunyangwe tiri nhengo dzakadii, dzakasiyana siyana. Zviribatika mushe. Saka uchaona kuti even neday Jesu raachauya kuzobvuta vatsvene, rapture, Heaven Life Family Church haisiriyo yega ichapinda murapture. Zviribatika. Mwari akauya pano akati akuda kuzotora vanhu vake vapinde murapture. Unogona kuvhunduka kuona kuti muHeaven Life pamwe muri kubvutwa vaviri kana vatatu, but ukanobvunza statistics dzevanoverenga misoro yavanopota vachindipa manumbers evanhu vanoungana pano is 200 people, 220, 200, 250. But rapture ikanzi yakuitika, unovhunduka i3 vanogona kuenda, i10 vanogona kuenda, i20 vanogona kuenda. Right? Why? Nekuti Jesu paachauya kuzotora church, remember haazi kutora sangano, ari kutora church. Saka sangano rega rega rine nhengo dzechechi. Gura kuti wese munhu auya kuzonamata Mwari ari kufanira zvekare kupinda mudanho rekubva mukuva nhengo yesangano agova nhengo yechechi yaJesu. Ndava Jesu kana akuya kuzotora chechi, haazi kuuya kuzotora Heaven Life, haazi kuuya kuzotora Zayoja, haazi kuuya kuzotora UFI, ari kuuya kuzotora chechi. Chinonzi church haizi Heaven Life. Chinonzi church inhengo, muviri waJesu. Ndeuyo wataidzidzisa kuSchool of the Spirit, akaita fully born again, akabhabhatidzwa nesimba ramweya mutsvene. Saka the moment yaunopinda complete process yokuva born again, obva wapiwa simba ramweya mutsvene, wapiwa chisimbiso chinokuita chechi yaJesu. Zvabatika. Saka we have one body. Why iri one body? Kunyanga mfundisi mukati mfundisi makunditi ndini chechi yacho futi, but handisi ndega, muri kuti kune vakawanda, haazi amachechi here futi. Why? Inoramba iri one body. Kunyangwe tikawanda tese tiri kunzi tiri chechi, haimbofa yaita plurality kumberi kwayo. Inoramba iri one
chiri kuita one body one church inauye one spirit iri kuoperata mumabodies iwayo. Alright, menondanzwikere baba. We have one body. Chiboidzosa futa scripture yo shamwari yangu tione. I promise atusitora nguva yakareba nasi. One body, one spirit, even as ye are called in one hope. But notice, spirit, arikunzi one spirit, the spirit and a capital letter. Ukaverenga Bible yako ukaona panera pangoita capital letter, pakukuudza kuti spirit yakutsanangurwa ipapo ya spirit yomusharukwa. Hello? Kwenyari pechika neyo mvunze kuti uri kunzwa here izvo. Mvunze. Daira amen. Hello? Daira amen uko. Hallelujah. Hello? We have one body and one spirit. One body iyoyo ndo iri kunzi ichechi ya Jesu. Ndo mutumbi, ndo kereke ya Kristu. But body iyoyo mubatanidzwa wemabodies avanhu vapiwa one spirit. But vari mabodies kudaro vangaite 10, vangaite 20, vangaite 50. Havasi kuzova machurches. Vari kuramba vari church. Nekuti vakaungana kunyange vakaita 1 million havasi kuzonzi pane machechi 1 million aungana. Vari kuramba vari one church ya Jesu yaungana. Ibody one but inoita mitezo yakadi yakasiyana but iri body ngani? Chiri kuita one body imhaka ye one spirit. One spirit. Spirit imwe chete yatiri kuoperata nayo ndo inoita one body. Zvirubatika mushe. Now, ukapinda munyaya iyi baby unogona kunzwisisa mama sumukai. Ndingokupa muenzaniso wangu na amaya. Nambovaita some exercise. Uyai kuno. Uyanogona nofarira mukadzi wangu ndiyano. Bakutengera koko ndiyana ombere. Mutengere koko maechivangora. Mutengere koko kana sevzape. Anofarira mukadzi wangu. Uyu mukadzi uyu ndiye wangu. Ndati kudi kwete wenyu wangu. Wenyu uda kupinda papi baba. Ndiye wangu. Handiti ka. But mukadzi uyu chinomuita wangu Bible rikati vaviri ava vachava nyama imwe chete. Tichifamba zvatiri kuita izvo hatizi nyama imwe chete. Miviri iri kufamba. Ziso remunhu rikatarisa rinoona miviri iri kudii. Asi ziso raMwari harizi kuona miviri. Iri kuona nyama imwe chete iri kudii. Right? Saka amai ava vakamira pavakamira panapa ndomira kwandakamira kuno. We are separated nemabodies edu, but we are united by the spirit of marriage. Amuzwa. Saka we are two bodies muziso remunhu, but muziso raJehovha tizi mabodies maviri. Tiri body imwe chete. Chiri kuti qualify kuti tive body imwe chete. Hazvizi zvaunoona panyama but ispirit iri kuoperata matiri. Saka by one spirit, which is the spirit of marriage, we become one body with this beautiful woman here. Ani muri kuziona? Saka ndobari kuti neBhayibheri uyu anogona kunge aine ministry ye healing, kana ane ministry ye deliverance, kana ane ministry ye prophecy, kana kuti he is an apostle, ane ministry dzese maari. Only an apostle carries all ministries. And zvabatika. But as we wrote apostle wacho ndo chibaba kudarika prophet. As we wrote prophet chibaba kudarika apostle. All ministries are the same, but they are executed in different ways and different levels. Saka tot uyu ndiye apostle. Ari panapa ndiye evangelist. Alright, tadzikisa kecho.
tichazotaura School of the Ministries. Toti uyu anopinda Zayoja, unoyu anopinda AFM kana kuti anopinda Heaven Life. Vari vaviri ava inhengo dzakasiyana dzeministry, but azviroti inhengo dzakasiyana muchechi. Ameno ndikunzikira zvandikutaura pana. Saka ministry ndo dzasiyana, because there are different ministries, but there is one body. Vese pari kuti there is one body and there is one spirit, even as you are called in one hope of your calling. Iri kutsanangura kuti our operating software imwe chete. Izvozvo ndo zvinondiita kuti inini naamai ava, kunyange vakaenda Gweru, kunyange vakaenda China, kunyange vakaenda kupi, vanoramba vari muviri wangu, vari ikoko kuChina ikoko. Ndunziko zvandikutaura here. Ndosaka uchiona kuti divorce yakavengwa naMwari. Handiri munidzwa kwete kuti Mwari haadi divorce, wakaivenga. Kuda nokuvenga zvinhu zvakasiyana. Ini ndikada kuramba mai ava, Mwari havagona havatondimisi kana ndisatoda ndichada. But zvandiri kuita izvozvo Mwari wakazvivenga. Bible wrote God hates what? Kwete kuti God forbids. But God hates. Amene paripinda muzhe. Saka ini ndikaramba mai ava, fuka ndakuda kukuomesera ine zvandakuda kutaura. Ndotaura. Ndikaramba mai ava, ndoti handichada amai ava. Chandaramba fellowship, but handina kuramba oneness now. Pada utsanangurwa. Saka ndaramba mai ava inini ndikanorora mumwe mukadzi, ndiri kuita upombwe kana uyo achiri mupenyu. Kunze kwekunge pava nechikonzero chiri scriptural chekuti ndiramba amai ava. Chekutanga, kana uyo asingatende akasarudza kuenda, Vakorinde chapter 7 wokutanga inoti inini anotenda handina kusungwa. Handina kusungwa pakudi pakuzonorora mumwe nekuti uyo haatendi aenda. Chikonzero chirichi scriptural. Oro kana uyo afa, zvekutomukuchukudza muviri chautona kuti haazi kumuka, unorora mumwe. Kana kuti apinza upombwe pakati pefellowship yedu tiri vaviri, ini kana ndikada kumuregedza achienda handina kusungwa. Uye futi kunyange upombwe hwacho ukapinda, hazvireva kuti ndakufanira kumuramba. Kana ndichikwanisa kumuregerera, haizi mhosva, Mwari unofadzwa nazvo izvozvo. Handimuri kunzwa vandikutaura? Ndiribatika. Saka ndiri kutsanangura example yako kuti muone Bhaibheri pari kuti we are one body. Pari kunzi one body, haizi nhau yekuti ungatoti nhasi uri body yaKristu, mangwana uri body yaSatani, mangwana wa body yaKristu, mangwana wa body yaBudha. Hazvigoneke. Ndosaka uchiona kuti church iri kuwanda vanhu vasiri body yaJesu, vakarorwa kumwe but zvaJesu vachida. Nekuti kwaJesu kuri kushandirwa, kuri kurapwa vanhu, kuri kupiwa dzimba, vanopota vachida kupinda pakati paJesu but vasati vava body yake. Ndava kana wa body yaJesu haugone kudivhoswa, nekuti Jesu wakavenga divorce.
force. Saka uyu ari panapa kunyangwe zvikanzi ndamubuditsa mumba aenda kwaari kuenda ikoko. Kana Mwari akatarisa havazi kuona mukadzi mumwe, vari kuona mukadzi womuranda waMwari. Pauro paari kudzidzisa kuti mira yenyu mamasori ndo maexercise acho ewaya akakukoshera nenguva yamuri. Now Pauro ukaverenga Corinthians chapter 7 paanoramba achidzokorodza achiti munoziva here kuti but Pauro so pane paanotaura Pauro zandakabata musoro so ndikaratidza mai ava vhesi iroro. Pauro paakati zviri nani mese dai mafanana neni ndisina kuroora, nekuti vakaroora vane matambudziko mazhinji panyika yavapenyu. Halo. Apedza kudaro Pauro anoti kana ndikarekedza ndikarekedza mukadzi uyu achienda iri one body yangu, haizi one body yangu nekuti tadanana nhasi, i one body yangu nekuda kwe the spirit of the covenant of marriage. We are operating by one spirit, so we become one body. We cannot operate by one spirit and become separated bodies. Nechurch ine, the moment you know but one spirit, one ministry. As long as we set up but one spirit, we remain a divided ministry. So what makes us one? Is message is the spirit. What makes me one in Mayava? It is the spirit. Saka Mayava ndikava release chienda kwa munoenda. Remember, we are one body because of one spirit. Saka Paulo ndo panobva ati kana inini ndakunotora mumwe ngandive shuwa kuti uyu haazi wokutenda. Kana asiri wokutenda ndakasununguka kunotora mumwe, but kana ari wokutenda zvinorevei? Nokuti Pauro anoti kana asiri wokutenda akaenda wakasununguka, but mubvunzo unoti ko kana ari wokutenda zvakudza kuti handina kusununguka kunotora mumwe. Zvabatika chiri kuavoidwa naPauro inawe one body. Ndava amai ava vari mai mufundisi kuda ndovaramba ndimai mufundisi vonororwa nemumwe mubhodhi imwe chete yaKristu. Pauro ari kuti hamufaniri kuita tsika yekuchinjana madzimai kana muri mubhodhi imwe chete. But ava kana iri n'anga ndovarega vachienda iri n'anga hazvina kuipa, zvinopedzerana kuenvironment yavo yeun'anga. But kana vari munhu waMwari ndovaregedza takambororana, achanovaroora ari mubhodhi, ini ndiri mubhodhi ndonoroora mumwe mubhodhi, avanororwa futi nemumwe mubhodhi. Already the system of marriage haisisina umwari mubhodhi imwe chete, ndavati hakuchinjana mabhodhis tiri mubhodhi imwe chete. Ndopane mystery ipapo yekuti vazhinji kuparidza bedzi pada vapaone why Pauro achirambidza kurambana naJesu neBhaibheri risingade kurambana kwevari mubhodhi, kwete vari kunyika, vari mubhodhi. Osiya amai ava vanga vari mai mufundisi, vachanororwa nemumwe futi ari kunzi prophet. So it's either we are of different bodies or we are of one body. Noti kana tiri mubhodhi yaKristu hazvichagoneka kuti mudzimai womukomana uyu agozonzi arorwa futi nemukomana uyu orambawo futi wake mukadzi wake onzi arorwa futi nemukomana uyu. We are of one body, the body of Christ. Saka we can be separate. Zvokuti ndakamira pano mai vakamirawo urega kufunga kuti we are separated. That mindset kana ikabatwa nemunhu anoziva
What the spirit of a covenant does, uchanzikisa why. Number one, you are supposed to be faithful to your wife no matter what, or faithful to your husband no matter what. What? Nekuti faithfulness yako haifanire kuonekwa nekuti uri pedyo naye, inofanira kutoonekwa even you are far away from that person, nekuti uri kurangarira kuti we are one body. We are one body, kwete nekuti ari pedyo neni, but we are one body because of the spirit we are operating with. Saka inini na amai ava, we are one. Ndashare church, we are one, but ukanditarisa tiri mabody mangani. Saka revelation ya one body iri pa the operating system. What makes us one body is one spirit. Sanogona mafambira tiri kuita Mwari anofadzwa nawo kwete panyama bedzi kunyangwe nepamweya. Handisi kubatika zvandiri kutaura. Mwari anofadzwa nazvo. Ndosaka uchiona kuti marriage is the highest mystery of the gospel. We are one body. Baba ukaverenga Ephesians chapter 4 ukanobata inenge ya 5 here kandi 4 yoyo anoguma akutaura pamusoro pemurume nemukadzi kuti unzwisise one body wacho. You need to understand how a married person lives. We are one body because kunyangwe amai ava vakanzi vaenda kumusha, she remains my body, I remain her. Why? Because of the spirit by which we are operating. Saka Mwari chaari kuda haazoda kuraise members of a ministry. Kufanira kutanga vhangeri itsva, kwete itsva yakare, but iri kuparidzwa nevatsva. Iri kufanira kufrustrata vanhu mukujoina ministry, but vajoine the body of Jesus. Why? Nekuti nhamba yevanhu vari kuramba vari mamembers emaministries iri kuwanda, but nhamba yevanhu vari kuva mamembers of the body of Jesus iri kuita shoma. Kuwanda kwevanhu muchechi ukada kuvhunduka handiko kuwanda kwe kuri kuita. Ndatokanganisa kuti kuwanda kwevanhu muministry hakuziriko kuwanda kwevanhu vari kujoina chechi yaJesu. Ndiri kudzokorodza nhasi zvikanzi rapture yaitika nhasi kwete nhasi muno muheaven life mukabuda 50 pari kurwa basa. Muno 50 fundisi samuri kuti tikwane virani kutsanangurire pamwe unogona kukwana mangwana. Ndikuti nhasi ndakakutarisa, I know you nhasi, iwewe nhasi hauendeyo zvanhameno mangwana ukachinja nhasi zvokutongoti takutoenda nhasi rusaro ruri pachiya uriyo. Saka chinono chaJesu mukudzoka kuzotora vatsvene itsitsi dzake dzekuti dai wapinda akauya nhasi. Wedu ndiri kudzokorodza ndatichi zvokutongoti ndiri pakati pekuparidza maiki yotokata ototi ndauya nhasi.
uri iwewe sewe zvako hauna kwaunoenda iwewe sekuri iwewe hauna kwaunoenda. Now yekuva one body one spirit uye tiunderstand rapture inonetsa kunzwisisa. Ndazvakafanana nomwana, ukatanga kumudza kuti mwanangu enda kuchikoro, upenyu hwakaoma, kari kamwana kari grade 1 uri kutambisa time, muregedze aomerwa mbosha yerent, ukazomugarisa pasi kumuti mwanangu upenyu hwakaoma, anoramba chikukuza rembe mchitaura baba ndisimbe akuziva what is the most important thing about life by experience. Hello, ndosaka uchiona nemuchechi kana ida kuona level remunhu pamweya pai patinoti katina matei paya tarisa even ma age groups emuchechi, enda kuma youth uone how serious are they. Vanenge vakagara pasi ava vese ava ndovaona vese varava ndovanenge vakagara pasi apa ndovangadai vakamira but vanenge vakagara pasi vese. But ukachienda kusaiti kunonhu vakuruku vanenge vachichema musodzi, ukazoenda kuchemberedzana gogo idzi vanenge vakutoita zvokuzvikanda pasi manja kana kuri kuvhanga ndefu kusaito. Saka seriousness inoonekwa nematurity yemunhu pazera. Uyo hana rendi anobhadhara, haatozivi patiri kuti namata haanzwisise. Uri kumunetsereiko munetsere? Sumuka hasumuke, tamba hatambe, ndiye angadai akamira patanenge akagara kure. Zvinonetsa kuti kumwanasikana pray for your marriage aine 7 years. Pray for your marriage aine 7 years. Anenge ashama ngai akuma 21 years anonamatira marriage achisimudza nzara achipoza mari ndipei mutsvuku akati rebe no ngai pakati anokona. But akuma 30 years akuona kuti time dzakudii, unoona kutokuganda maoko kuti ndapauya paari kuramba achimachuwa, zviri kuramba zvichiita serious kwaari kuti but ndo life kai rubatika. Saka uchaona kuti even nemuchechi kutanga kuudza vanhu rapture vachida kuvaka dzimba, vachida kuroora vada madhira. Vhangeri ye-one body hainakidze kuva nava. One body, one spirit, one hope. Haina maturo nekuti chaari kuda idhiri rake rakamiswa. Rairai munhu waMwari ribude dhiri iroro. Chaari kuda kuprofitwa. Kana mukandiudza kuti mombe dzangu dziri kupi, ende zvese izvozvo hazvina kuipa. Hazvina kuipa. Uchaona kuti maturity yechechi inofana kudevelopa kusvika paunderstanding yekuti neshungu dzokuva ma-members of the body of Jesus rather than becoming a member of a ministry. Gari pasi michana vaiti chechi dai rame ndikunzwe hakuna akanyarara, dai rame mamepa agumbuke. Ndakutopedza, ndapromisa, ndakutopedza. Chinokuita kuti uve a member of heaven life ndo chinokunyima hanya dzokunamata, but iwe uri kuti ndiri member we-heaven life. Sa uri kuzvijaja ne-heaven life, standard yako ye-heaven life, attendance yako yekuchechi inodeterminwa ne-standard yekupi yeku-heaven life. Time dzokuuya dzinoitwa kupi ku-heaven life. Saka your standard is not the kingdom, your standard is heaven life.
As long heaven life iri standard yako, ndoba ndiri kuti nhasi Jesu akadzoka unako kuenda. As long heaven life iri standard yako, bhuku iri bhuku iri Bible ekandibata ungazoti iPad mina ndibate bhuku racho iri bhuku iri. As long risati ra standard yako, akati kwedeya nhasi Jesu kudzoka uri iwewe, ndokuziva kana ndokuziva kana ndokubatidza munhu asikazive kana hauna kwaunoenda haugumire even pa rooftop hausvika pa rooftop hauna kwaunoenda hauna kwaunoenda. Ndigare pasi mishana. Kusvikira waziva kuti I am a member of the body, not of heaven life, but of the kingdom. Saka wakutora standard ye kingdom. Do you know kuti nhasi inini? All right. Mese mukanzi mawana basa ku Kingdom Bank. Yowana basa ku FBC. Yowana basa kana toti kupi hurumende. Your standard of life kubasa kwadi. Saka your lifestyle should be according to becoming a member of that institution. And if you don't show my characteristics of being a member, not mukutaura, physicality, tinofana identify as very easy, but you are one of us. So kunopiwa ma rules and regulation. Number one, time zokuya. If you are our member, kune time zokuya. Saka kunyango ukafunda kudarika akaitanga. Time tapedza ipapo tine time dzokudya. Audye paunodira. Une nguva dzaunonzi tea 15 minutes, lunch 1 hour, ne time dzokubuda. And waboda futhi uchibva ipapo nemararamiro ako outside our institution anodetermine how we should treat you back to institution yedu, because you are a member. So if those things do not qualify you, ndobanobuda izoro kunzi you are fired. You are fired. Andizika saka na wafaiwa ku organization yoyo pamushuru kunzi kuti chipondi nacho ndoba unoenda ko pasi pemuti kana ri garage rako taka garage rako ranoyangwa dzaunodi dzaunoda uchidya nguva dzaunodi zvako, because zvebhodi wazvitadza wakuda zveministry. Zvebhodi hauzvigoni uda zveministry. Ministry is an individual thing, but the body is a corporate thing. The body of Christ is a well-organized corporate thing, inspired and empowered by the Holy Ghost. Babangu saka munhu asiri kuda kuva reliable to the regulations and the rules of the body ndiye anobuda obva ava confident ari muministry. But muministry hamuna chakubvunza, ndeyako. Gare pasi mushana. Ani muri kuona ku heaven life. Ku heaven life ndinogona kuramba maya. It will not happen. It will not happen, my wife. It will not happen. But not ndaramba ku heaven life. Ndinovaramba. Ndonotora wani pakati pepraise and worship. Ndotoya ndototi ndiye ato my foot. Kuno ku heaven life zvinoitika.
pagweta nevanondirwira kurwira baba vedu kuministry zvinoitika. Ava vagosara ndova the enemy of the church. Kuministry zvinoitika. Kunyange pakauya madhara akati munhu waMwari mabuda mugwara, ivo ndivo angatobuda kutowanzi vurai pasimende. Tinovarangaridza kwatakaitangira chechi. Takadanwa musipo, tikaitanga musipo. Handina advice anondiudza zvekuita dzokwamweya musvene, because it's a ministry. It's a ministry. But ministry iyoyo kana ndada kuti ite fall under the body of Christ, the moment yandinoramba amai ava ndinofana kutogara pasi sewe muchechi pouya anoqualifya kumira panapa kana tambodi. Fanisi muri kuti kudikwe, fanisi muri kuti kudikwe. We are one body, not one ministry. If people can begin to have a mindset of the kingdom, they will change their lifestyles for the benefit of the kingdom, not of themselves. Unaona Yesu pakamira kuna Matthew 16 nakati masuo eHades haangaikunde. Aisataura maministries, aitaura body yake. Saka iwewe kuti uclaim scripture iroro, madhira hazi kubude zvinhu zvakaoma mhepo kudini imba inenge yakudonha, hauna right yekubata vhesi iroro as your defense mechanism in prayer unless you've now become the body of Jesus. Ndari kunzi masuo eHades haangakundi. Hazvizi kunzi member weHeaven Life ndiye anorwirwa nevhesi iroro. No, zviri kunzi paruware urwu ndichavaka kereke, kwete ministry, kereke. Kereke zimara iwewe wava kereke yaJesu, wakugona kuadopta vhesi iroro orimanikidza kuti rishande on your behalf. Saka agenda yaMwari mukunamata kuti tive the body of Christ. Hallelujah. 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 Maybe timborizokorodza futi vhesi iri tiri pamwe chete, amwe tikarinzwisise futi. Ngatidzokere ipapo verse 4, Ephesians chapter 4. I'll count 1 to 3 and then we go. 1 2 3 go. One body, one spirit. All right. Start 1 in 10 minutes. And about verse 5. And about verse 5. Traveling at TSS Church. 1 2 3 go. Tidedzeresa. Pane nyaya vabereki, pane nyaya. One Lord, one faith, one baptism. Chirunzi one Lord, one faith, one baptism. Ndo akuva ma principles atinofanira kumezhana nawo kuti tirive one body here.
Awugone kuva one body if you don't have the same Lord as I have. Wandinoti Lord anofana kuva Lord kwauri kuti tigova one body. Saka now zokunamata ndakanzwa mwa kuti nzira izhinji asi destiny imwe chete. Now language iyoyo inotaurwa bedzi nemusatanist, haitaurwa naye mweya waMwari. Ukaona munhu akudaro kuti awanzira dzakawanda kuti chatiringoda chete iyi, zvinoitika unenge wakunyengetedzwa kuti ugamuchire zvisina basa, usiye one Lord. Tawatekezvo vakutanga kunyengetedzwa vanokunyengetedza kama dhimoni anokunyengetedza. Tawa don't worry pamwe uroda kupfuma nhamo yarova, unoti don't worry nzira dzakasiyana siyana, wakutopiwa zvimakona kona ipapo. Unobatanidzirwa musikavanhu naJesu zvonzi chinhu one. Usi don't even worry, even kunyangwe madzitateguru vedu aitomuziva Jesu. Vaiti kana vakuchema vaiti kunani? Musikavanhu haazi Jesu. Kuti uzive kuti haazi Jesu, chiona zvaari kuudza vari kumunamata kuita. Ndava isinawo yekunzi Jesu ari pano, teerera doctrine iri kubva kuna atiti naJesu ichienda kune vari kunzi itai zvaJesu. Inokuudza kuti muromo bedzi kunzi ari pano, but haazi pano. One body, one spirit. Verse 5 lokubva yati one Lord and one faith and one baptism. Wandiri kuti Jesu, ukaona kasava Jesu wako, kunyangwe tese tikaimba nziyo dzakafanana hatizi mubhodhi yakafanana. Iwo uri kuziva here kuti pane imwe nzvimbo Pauro pane paanopopota kuvaGaratia achiti imi vaGaratia ndiani akuroyai? Makatanga muri mumweya, hezvo makuperera panyama. Muchiri kuziva vhesi iyoyo? Zvikanzi hezvo makunzwa imwe, anoti imwe evangeli. Imwe haana kuti muri kunzwa vhangeri nyowani, imwe kureva kuti mavhangeri akasiyana, nemalords akasiyana, nemaspirits akasiyana, nemabodies akasiyana. Kondomanyireko Jesu achifara zvake. Ari kufara Jesu. Jesu ari kufara zvake. Ukacheuka ukaona akaitsamwira iyi, mubvunze kuti uri bhodhi. Pamwe pacho ukapota uchimhanyaka unotsamwa mangwana so yangu yezama kubvunza vako so kuti vapasa here. Mushaka na wani mwana wesanganwa apasa. Ndoda kuti ende kuna vaGaratia chapter 3. Unoona iri ndakukudzai chokwadi pamberi paJesu mupenyu. Kana ndichashaya favor kwauri asi ndichiwana favor kuna Jesu, zviri nani kuishaya kwauri, asi Jesu achindipa favor.
Saka favor kuna Jesu chatangira pakuudza chokwadi. Number 1, ukatoona munhu asina hanya nekutova neBhayibheri, cheka spirit yake. Ane spirit ya ministry, ana spirit ya kingdom. Bhayibheri chairo kuva nerako iri rako. Urikuona radzimai vangu rakanzi, vakaripiwa namai Mabhii, kanzi Momsi Motowashi. Iro rakatonyorwa nezita remuridzi, nderavo. Ende iri aumbofa ruwana rine dust. Iri ukarivhura rakamakwa kira kuti munhu anoti kana ashaya zvekuita anoverenga, aende paTikTok anoverenga chii, because ndewe body ya Kristo. Anoona kunyarara kwamaita kutoshaya favor newe kutoitika baba. Ukatongoona kuita chitarisa naro neazina tekuchiparidza, ndakamutaridza kumeso angati pamwe ndiri kuchuma. Kutoparidza iwewe. Ukatoona usina Bhayibheri, cheka spirit yako. Bhuku toti unaro, ukaona usina hanya dzokuriverenga, wa backslider. Wakatanga mumweya, waperera munyama. Foolish Galatians. Amfundisi ndinaro, wakapedzera kuriverenga rini o underline nawo pauri kuita pawabatikana, kwete kuti maridzo verse pawabatikanawo napo pandibata. Ugotanga kufungisisa vhiki yese uchidhiraivha, uri kubasa, uchiti pati parakunzi chiko paya. Kana washaya mhinduro manya kuvafundisi, kana kuna baba wako pati babaka vhesi rakati randikanga rawanzwisisa, utanga kupinda mudanho rokuda kurizadzisa. Ukaona izvozvo zvisisiri mauri, you are backslidden. Ndachinonzi kubackslida, vamwe venyu mukanzi munadona muri kunga kuti abatwa aine hure. Jumbe aro ari kunakirwa, jumbe ari kukomborerwa jumbe. Because tikanzi adona, chamuri kuti adona muri funga kuti abatwa aine paindi yedoro. Kuti adona asikana. Unodona usina chifeve chauinacho. Ukaona wainamata katatu pazuva, hauchatonamate zvachose. Wadona. Ukaona waiverenga shoko, wakurara otora bhuku rako maviri zvawo mavhesi omaka kudai, okotsira, woti Jehovha ira handisi kurinzwisisa, but hope dzenyu Mwari, orara omuka. Ukaona rudo irworwo rwusisimo, wadona. Handikuona vashoma vari kumbira maoko, zviri kukwidza nhambo yevakadonha ipapapa. Tiri kudonha komanina kunzoko. Tiri kusara tama members of the ministry, but not members of the body of Jesus. Saka allegiance yedu iri kuministry, arikanibononekwa nhasi ndagarisa. Iri kuministry, not kuna Jesu. All right. Karigara pasi noverenga vaGaratia, ndingatoisiya ka Garatia. Toverenga verse number 1 tese pamwe chete. Iyo itsika yakanaka iyoyo. Kunoitira mweya vanongotarisa bedzi kudai kungoita zungu, ndakatanza Bhaibheri asi tese tiparticipate tichipinda. Toda kuti tidedzerese vedwe sadza ngari manifeste glucose andirika ndikati 1 2 3 go, totanga tese 1 2 3 go. Hold on. Oh foolish
yeshona inoti imi mapenzi vaGaratia, but yatanga yati mapenzi, imi mapenzi. Now indava Pauro hakuti mapenzi kuvana vesangano ndachechi yakatangwa naPauro. Pauro ndokubva vasiyira vhangeri yaJesu. Paari kudzoka vaine imwe description yako vapa iri kufitana nezvavari kuita upenzi. Haazi kuti imi vane nungo, haazi kuti imi vanononoka kuchechi, haazi kuti imi vanonyima. Ari kuti imi mapenzi. Ndatikabata kese kasaka muchinje vhangeri one by one hatipedze, but tinobata one spirit yasaka mubve vavhangeri. It's foolishness. Foolishness iyoyo inonzi ku Old Testament kuna Proverbs, benzi ndorakati mumoyo maro, Mwari hakuna. Na ini ndiri kukupai Mwari Jesu, but muri kusuduruka paari Mwari, and hazviitwe nemumwe munhu kunge agarwa nemweya wei. Oh, benzi. Foolish. Todzika naye futi. Mwana mzadi yaka, serious here. Todzika naye. Imi mapenzi, you foolish Galatians. You murukuva ma foolish because varume ndurukukupai chikafu chakaibva. But murukumhanya kunotaka kunwa mvura imusuweshi. Unorova mwana wako ukaneta pakuti wapakura sadza rakanaka wamupa, but anosiya achinodya chisina kuibva. Unonzwa maine shambo mutsafu benzi remunhu, benzi remunhu. Iye ari kunzi benzi haana mupini madya, haasi kufamba akashama, but mweyayi unoramba chiri original uchida fake. Mweya weupenzi pakuti wapiwa chinhu chiri original. Uri kupiwa nzira yekuenda kudenga. Ipapa kuyouth yandikutaura vasikana ukoparidza, musatizira, musadai, urorwai, kurorwa kwakanaka, kudi wapedza kupfidza kuda unonzwa achinzi atizira. Zero deposit abaya. Atwendi. Iyeye munhu iyeye anosvika pakuti vanomuona vakamubvunza kuti wainamata kupi, domwa mazita tunoitwa ngemapenzi. Hakuna chinorwadza pakuti unoona Johani uyu achinonotsvaga counseling. Ndikutsvagawo counseling munhu waMwari, kana kuti mukadzi waJohani achiripotera Johani kuti Johani ari kundirova. Saka murume wenyu ari kubvunza kuti ariko kumba zvonzi uyai naye, zvonzi akuuya naye kunonetsa because ndi-elder kuchechi, saka hadi. Next thing wanzanzi ichechi ipi, zvonzi heaven life. Wauri kutukisa ipapa haasi Johani, muparidzi ari kukuparidzira ndo benzi. Darame ndikunzwe. Darame ndikunzwe man. Kuno kucheto hameni kuno. Nasi ndinemi naye. Kuno kucheto iti hameni kuno. Yeah. Imimi muri pano mukanoita musikanzwa kudzimba dzenyu, munoratidza hunhu usiriwo. Muchanotrekwa kuenda kunobata vabereki. Mwana wani panobatwa mubereki. Mubereki anonamata here ponzi mufundisi wake ndiani panobatwa inini. Audziwe wega uri kufa munyaya iyoyo. Tiri kurerwa musaga tese nevafundisi vacho. Vafundisi vemazuva ano so vangoda mari chete, vachaparidza shoko. Mandakakudzai zvemachechi izvi. Kune 3 vanzwa testimony yemwana asina kuteerera, vachanounza 7, 10. Tarasikirwa nevatendi 20 mukuwadzana nokuda kwemuGaratia ari kupiwa shoko rakanaka barachirirasa. Saka anochema Pauro zvokuti ukaona
Pauro anyora haasi kutanga nekuti foolish, ari kutanga ati oh foolish Galatians. Ari kuita kubatikana Pauro, kubata gotsi kuti oh foolish Galatians, kuti kurwadziwa kuti zvii zvandisina kukupai nhai vaGaratia. Obati who hath bewitched you, kwete kuti ndiana kufundisa maroi uroi bedzu nodai vanhu muroi chete ndiana ane ability yekudai yekuti hakuna munhu mwana chaasina kupiwa anoramba riri rombe. Uroi bedzu unodaro mwana wasirwa mabhizinesi nababa, mabank account aripo, but still unoparadza zvese ugodzoka mukudya mubhini. There is nothing that can do that unless it is witchcraft. Oh, foolish Galatians, who hath bewitched you? Paulo angasina kudzikama sezvandakaita izvi, akati who hath bewitched you? Maroi wanani vaGaratia, who are you? Kuti kana wa body ya Jesu, what is your objective is to manifest Jesus. Inini waret gari basi mishana hedu waret sire as ndakutopedza I promise ndakutopedza. Amaya ndikaenda kwavari ndikati I love you, ndodzoka futi mangwana ndoisa musoro pabendekete para ndowedzera neka too much kumbere kwa I love you, ndotichiti I love you too much. Anditi ukaona mai ava vakatonhora nekuda kwemazwi iwayo, varasika. Nekuti the best word to illustrate how much I love her is how faithful I can be mostly in her absence. Saka kunyangwe ndikazavati I love you, iwo ngavacheke record yangu. Havafaniri kundigira kansela vachiti murume wangu amboti I love you, akapedza kuti I love you bva pamuchato. Ivo vane track record yangu yekukunda ruchiva kwandakaita on her behalf, yekutiza vakadzi kwandakaita on her behalf. She must not doubt my love. Zvoreva kuti kunyangwe ndikauya futi ndikati I love you but ndisiri faithful, I'm a foolish Galatian. Mwari haasi kuda members, ari kuda sons and daughters. Mwari haasi kuda ministry, ari kuda the body of Jesus. Mwari haasi kuda kuti vanhu vangopura vachihiliwa chiprofita bedzi, ari kuda the movement of one spirit. One spirit. One spirit. Yati kudi verse, yati oh foolish Galatians, comma, love yati chi, who hath. Now, tunakuiverenga ipere, but tunakuziva kuti sei Paulo akuchiti maroiwa. Tarisa bhuku yako. Tunakutangira pakanzi that up. Kana ngatangira pakanzi who hath bewitched you. Ndo patu kutangira pa bewitched who hath. 1, 2, 3, go. Let's read aloud. Oh.
teach you that you should not obey the truth. Comma, 1, 2, 3, go. Let's read aloud. Saka makutenda imwe vhangeri. Verse number 3. 1, 2, 3, go. Let's read aloud. Question mark. Are you so foolish? 1, 2, 3, go. Let's continue. One spirit watch. Capital letter. Having begun in the spirit, comma, let's finish it. 1, 2, 3, go. Makatanga muri vanhu vemweya akomana. Imi. Because it's physical zvenyama izvi. Sure, mungandudza kuti mambo wana chokwadi. Vagaratiya. Ichechi ukuita urwe. Having begun in the spirit. Spirit arikunzi begun in the spirit panapa ndiye arikunzi one, the spirit of the Lord. Iye ndiye arikutiita one body. We begin in the spirit. And that spirit is the spirit of God. And that spirit makes us one body. So there is danger now. Kana tikaungana tese zvatakaita toregedza kuva ne one spirit. One spirit, one body, one Lord, one faith, one baptism. Chichi no konzera mfundisi kuti tireke kuva ne one spirit, one body, one hope, one Lord, one faith, and one baptism. Terera. It is how we have been born again when we repented. You can tell, could this young man is a disaster in making through chinhu chaano mira nacho as a foundation of his or her faith in the body of Christ. Foundations matter. Backgrounds matter. How were you born again? Who gave you to Jesus? How did they do that? In what way were you born again? When? What convinced you to be born again? Did you fully repent? Were you baptized with the Spirit and water? And are you filled with the Holy Ghost? Ukaona mibvunzo yese yandabvunza uchikakama une dambudziko ndopari kushota one faith, one spirit, one body. How did you, do you know kuti even nematongerwo enyika ukaona kwaita nhubu kumberi uku vanodzoka nayo kubva kusero group akajoina semusangano muno. Ona unitaridza kunga wakangwara vanotaka kubvunza nemunhu akajoina rinu unone vanobvunza kunyangwe neari kusero kwake kuti ndomuziva munhu akari kumaraini munhu but zviri kunzi akambenge ari kuopposition kuti henaro man akasiya nyanya ichipinda musangano.
Why vari kutiseka? Because they know kuti kana vakashaya one body, one spirit, one faith muzvinhu zvavo, nawo haisi pakuti munhu achinja nhasi. Ongororai background, akapinda sei mukingdom. Wese munhu waunozoona nhasi pamwe uyo wabuda muchinamato yanyanya. It is how your spirit was born. Spirits carry lineages. Spirits carry genealogies. Yeah, ndikuzwa kuti ndakata kutsika bonzo chai. Mweya ine utateguru hwayo. Spirits carry genealogies. The spirit by which you are born with will always be the spirit by which you are framed in the body of Christ. Saka unoonera kuti tine vakawanda vakajamba process yekuberekwa patsva but vari muchange. Arimo muchurch but akajamba process, akajamba fence, akapinda mukingdom but akajamba fence. And the fence yacho, do you know kuti nyika chaiyo zvitine vazhinji vari kumhanyira ku South Africa, avadzi vese vakapinda nepaborder ku South. Vamwe vakapinda nemvura, handiti vamwe vakapinda napo pabhodha but vanga vaine vanhu vaivabatsira kujamba bhodha. Ndopandangwedza kutsanangura kuti even wacho akajamba process ari mukingdom yaJesu akabetserwa nemumwe akabata microphone kumujambisa bhodha. Nanhasi kana uchida kupinda muSouth Africa nhasi usina passport unopinda. Kune vanawo mapassport vari kupinza vamwe vasina mapassport. Iya inayo but kune vari kupinzwa vana mapassport. Ukaona your inclusion in the kingdom of God is in a proper process of repentance, then unofana kuziva kuti ndakajamba bhodha bana, ndakapinda sei mukingdom yaJesu ndisina kuwana the correct process ye repentance. Chinonzi being born again, unoziva kuti chinhu chokuti kuchiparidza so even bandikuti born again. Kune mumwe munhu ari muno muka anogona kuvhuma kuti akapedzera kurinzwa weidhiro rokudhara. Kwete mumwe atori munhu asina mvura arinzwa rikuti born again. Pamwe rakangotaurwa achipfuura kuti anzwisise kuti kunonzi born again kwacho kudii. Ari muno atori muregister rechechi anotonzi mutendi weheaven life kunzi born again, kuberekwa patsva kudii. Saka utsva hwachaonekwe. Vanhu vanoramba vari old muenvironment yavangadai vari new, vanoramba vari old zvake, language yake iri old, madziasi ake ari old, maunderstandings ake ari old, but ari muenvironment yanofanira kunge ari new. First Corinthians, second rather, Corinthians chapter 5, verse number 17. You can teacher paraphrase. Angeri dai marati batsira. Titita madara. Da kusagona kumanya zvatiri kuita izvi.
tichingoiparidza. Takunonokera kutaura, tichingoti imi vana vaMwari dananai. Nekuti ukada uri waMwari. Tosiya microphone zvedu. Tine madzimai edu, takabata ruoko madzimai edu. Toda kusiya mbiri imwe chete panyika, kwete yekuita mari asi yekuita Jesu. Izvo zvitiri vapfana kudai hainakidze vhangeri, nekuti vanhu vapfana varida kupuruvhana. Even kuministry kwedu kuda kupuruvhana. Ndiana vanhu vakawanda, ndiana ari kuita zvemusoro, ndiana nemari yakawanda to prove. Ndiana ari kuimba kudarika mumwe, ndiana ari kuparidza kudarika mumwe, is to prove each other. Zvaunoona mumwe munhu anodetermine spiritual maturity yake maringe nematerial possession. Kunyangwe spirituality again benefits you materially, but materiality is not the standard of spirituality. Ipa pantoda balance futi kudza vanhu kuti ukatenga pajera zvoroti waane mweya kudarika ari kufamba netsoka. Vanofana kutoudzwa futi vanosangana kuti ari kufamba netsoka arege kufunga kuti haana Mwari, haazi kudiwa naMwari. Vasingareve kuti Mwari wacho futi haakubenefite material. Saka pari kutoda balance futi kuti vanhu varambe vari mu one spirit, mu one body, mu one faith, mu one hope. Lest we become foolish Galatians. Tatanga mumweya toguma taa munyama. Ukatwa Bible yakuti blessed are the meek, for they shall inherit the kingdom of God. Zvikukuudza kuti ari kumanifesta one spirit, one body, one faith. Haonekwe negift, haonekwe neamount of materialism, anoonekwa neweight yehumility. Amakatelo robobosh. Jesu ndokubva abata tsoka dzaPita, ndokutora dhishi remvura nesunlight nechikorobho, ndokuti akaukwesha manga aPita. Pita akabvuta gumbo rake zvikanzi haishaishe murege kugeza tsoka dzangu. Zvikanzi naJesu, ukaramba zvandiri kuita izvi hauzi wangu. Ndokubva ati nokuti mudiki pakati penyu ndiye ngave mukuru, uye nomukuru ngave somudiki. Ari kuti kudii? Ari kuti zvese zvamuchaita kunyange makawanda mukati pamillions, if humility is not manifest in you, you are not yet part of me. Kana mukaona usati wava humble, you are no longer part of me. Saka imagine kuti if we have one spirit, yobva yaita murume ari pano uya nesuti yegrey humble, yoita uya nesuti yegreen humble, yoita uya nesuti yeblack humble, yoita nebheji humble, kusvika yanobata ruoko humble. Ndoda kuziva kuti kona achashora mumwe ere pakata, kona acharwa nemumwe ere pakata. One spirit iyoyo ikabata inini ikandita humble, yobata yokuita humble, yobata. Do you know kuti tinoita zvekukandirana mikana so? Iwaiwa tanga ndiwe, tanga kani, munhu waMwari tangai. Muchita kusimudzirana so adonha achibatwa ruoko achisimudza, hakuna anofara kudonha kwemumwe. Hakuna zvakadaro kunyepa, unless there's a demon among us. Ndokunyepa manje ikoko. Nyepa. Nyepa. Iwe kusvikira kereke yaJesu yakutange political party kuseterana zvigirinete kuti ngaaputike, ngaaite mistake, ukaona zvadaro one spirit yatsakatika.
pasi. Ndaropedza. Urikuninzwa here youth yangu. Hello. Tarisa mfundisi wenyu. Hello. Uyu mweya ane mweya wamwari here kanzi kurara hapa. Muzunze umudanzi amen na mfundisi. Vari panopedza. Haro. Kuna rundirwisa. Haro. Apa bedza. Haro. Haro. Apa bedza. Haro. Mukaona hama dzangu zvandiri kuparidza panapa, ngirozi dzaMwari dzirurova mupururu nemheterwa. Because chinoita kuti denga rive denga, it's the manifestation of one spirit in heaven, which is the Spirit of God. Saka paya paunoona pachinze bhaibheri zvino maelders aipota achikotama otora ngundo dzavo vokanda pasi. Bhaibheri hariti mumwe aizokotama paadira, kana kune mumwe aizonzi asikana maakuti muri kutikwadza kunoku, muri kutisiya tatega, tanzwa nokotama tega murama. Hakuna elder wanzi aisakotama, vaikotamirana. What caused them was the functioning of the Spirit. But when that Spirit is among them, it caused them to work in unison. They are one not because they want, they are one because they operate with the one Spirit. They have one software. So ukaona pakutopota tichifonerana mukatu tatizi kukuona mazuva ano, already zviri kukuudza the quality of the Spirit. The quality of the Spirit. Uri mumarriage ukaona wakurangaridza murume wako kuti ndide kunyangwa akakuda akutoda nekuti adzidziswa, haana rudo. Right? If you are the body of Christ, there are things that must not be taught by words, but which must be taught individually and personally by the Spirit that worketh in you. Saka kune nyaya dzekuti dzikatanga kuparidzwa apa, something is wrong. Inenge marriage ukaona ndakugarisa mai apa pasi kuti handisi kunzwa kudiwa. There is a bigger issue there. But Amaya, if she operates with one Spirit, she's not supposed to be taught. Visa. Sabvise kule manje ngairamwe isiyepa. Ndwene ngechinipa energy. Inzwa. There is one aiwa ndati Corinthians ka uya kundirwisa nditani kundirwisa. Anza one spirit is all right. Aiwa ndati Corinthians ka 5 auchatoiziya ndii. 2 Corinthians chapter 5 verse 17. Ndiye ndiri kuda iyoyo. Ndaigona hangu kuiparaphrase nemusoro but ndoda kuti itswa. Vazhinji vedu mabhaibheri amwe hatina ipapo. Inenge ichonzi icheche yaJesu iyoyo. Anongobuda akabata foni yake. At least foni ikaita bhaibheri zviri nani. Handiti? Mwanobata iri yembudzi kudaro haina kana application yeBhayibheri. Ndiye anongobuda akabata iyo. Varikuenda kumadhiri zvake wakatoenda kupi? Kuchechi. Ndosaka kuchechi usisina rudo naJesu because hausi serious ka. Because do you know bvunzana gogwa varapa vanokudza kuti isuzu ndo akaterera. We are a product of this generation. Ndosaka vhangeri duri yakudhara handati bude mairi atisi ama 2000 guys. We are a product of this generation. Vakatifundisa kuti uchienda kuchechi uri
mwani unotakura bhaibheri rako. Taenda kuchitika bata mabhaibheri kudai so. Votipa offering offering yekunopa kuSunday school ikoko vaitipa offering yekunopa toenda kuchechi. Tiri ikoko futi taimanikidzwa kuti anonzi ma-item na zipota vachienda vachimboimbawo kumberi uku kuti ngogara sezvakaita vamunenge makasiya vakangogara avaitibvumidza izvozvo. Ndokwatakandobatira magifts edu isusu tichimanikidzwa nawo. Onzi Kremaka first akakagona musi weTuesday, onzi musi weSunday ka ugokumbira secretary kuti mbokadzokorodza nditi ka otoona otonzi hakuna ningi mwana wagogo ningi ari kuita item yake otomira for God so loved the world ari one udgo chechi kukusa nomakabuda macallings evamwe imomo ndomakatichengeta nhasi tiri vafundisi. It's because of the type of gospel yatakaparidzirwa yaitipa oneness. But gospel yakabva yadambuka, and then another spirit came. The foolishness of the Galatians manifested. Ndokubva yanosiya the next generation haisisina the desire to love God, but they love what God has. They love glamoring Christianity, glittering life, but they don't get the spirit. And I'm one of them. Yahweh. Dai wangoti nonoke ichati. Ndakudzika futi pane anandirova here. Therefore, if any man be in Christ, he is a new. It is new. Hakuna kundirwisa. It is new. New. He is a new what? Creature. Old things are not have, but are passed away. Behold, tarira. All, not some. All things are not have, are become new. Saka apasi kutarwa zvinhu zvichaitika nhasi. Tiri kutomezha uKristo hwako nhasi. Uchitobva pano tiri kutokumezha. Old things are and new things are become today. Ona kana munhu achitendeuka achiuya muchechi yaKristo kwete ministry, chekutanga anofana kuva completely repented. Ndo number one. Anofana kutendeuka. And haasi kufana ngoti ndoda kuti Mwari wandiregerere ndinotadza ndinoshora mwoyo wangu wakatakura zvakaipa. Ari kufana kuacknowledge chacho chiri kumuita mutadzi. Uri kutendeuka pakai. Nekuti tiri kutendeutsa vanhu vasina kuacknowledge chavakatadzira Mwari. Vozopfuurira mberi vachitadzira Mwari vamuchechi because havana kuacknowledge chavakatadzira nacho Mwari. Havachizive. They don't acknowledge their works as sins. Saka unofanira zvekare kana uchigona kudoma nomunwe kuti ini ndakatadza, ndakatora mukadzi womunhu, ndinoba moyo wangu muroyi chaiwo, ndikavenga munhu anototyoka gumbo munhu iyeye, ndakaipa pamoyo. Handitika neizvozvo zvese izvi ndiri mutadzi, ndinoda kuti simba raJesu rindite munhu mutsva. So acknowledge where you are wrong. That's repentance. Kana warepenta nekukonfesa, azvirevi kuti watoita born again, hausati watombowo munhu mutsva. Vamwe venyu vazhinji vakasumudza maoko vakati ndiri muroyi, ndiri mbavha, ndiri mhombwe. Vakatofunga kuti vachibva ipapo zvatozvisikwa zvitsva. Hauite chisikwa chitsva, ndawakonfesa pakuruseti. Wakufanira kupinda mune rimwe danho rokubhabhatidzwa nemvura. Saka watendeuka nomuromo, but rubhabhatidzwa rwemvura rwacho unarwo. Hamfundisi makutaura zvemvura, mvura dzakawanda, vamwe vanosasa, vamwe vanodi chimbomira tisati taenda ikoko. Unofanira kuziva kuti
kunyange ukajamba rubhabhatidzo rwemvura, kune vamwe vanoparidza vachidaro, ndiri pano kukuudza unotoita rekudongorera kana kudongora udongorere denga kana kutombo haurione zvekunzi wakapa wakadyara ukadiuka vaeredha ukamira nemunhu waMwari ukatojamba rwemvura kana kudongorera denga udongorere. Mfundisi, iyo mvura yakoshei. Jesu anokuudza kuti Johani ndakamuvinga paJorodhani, akaramba Johani akati handigone kukubhabhatidzai, ndikamuudza ndikati ngazviitwe kuti tizadzise kururama. Kana Mwari wako ari kukutonga akanyikwa mumvura, mfundisi chingoparidzika zvokuti ministry ifambe kumvura yakudi mvura. Ndikasatokuudza kuti mvura ndini muroyi wako, usaende kungangotsvaga muroyi mumwe, ndini bataini, ndini muroyi. Uri kutoda mvura kana wakaicha, no matter how many years you are in the church, kana wakachamba mvura, go back to the process. And hausi kunozvinyika wega kuti vanhu vakazondiziva. Unozvinyika wega wobuda, unonyikwa nomuranda waMwari. Kuuya kwandiri ndokunyika mumvura. I declare you baptized. Tazara pedyo newe. Sataura naye mutarise bedzi. Chigarako basi. Ava maya ndakavawana vachinamata but vasina kubhabhatidzwa. Ndakatovabhabhatidza ndini, vaudza kuti wamusikana wangu, but handimbofa ndakubata dama kana zamu kana kukisa kana kudii kusvikira wanye kupinda mvura. Ndikati mhanza yako iri pakuti waroorwa nomuRevhi, saka ndini ndichakunyika mvura. Ndokuenda navo kuchitungisa musango mudondo, nandaparidzirwa vashoma. Ndofika vanga vakuma20 zvimadharadhara zvimwe zvezviyo zvine mhanza zvikati nesuwo hatina kubhabhatidzwa, nesuwo hatina kubhabhatidzwa. Kwete takuparidza mazuva ano rekunyengerera naye. Nanondiziva ndichikura ndainyengerera zviso ini, ndaipukuta imo mumagwaro ndoma ndaigara imomo. Ndariro magwaro mstriti muya zvaya zvimadhara zvimwe zvekumachichi zvaine mhanza yezvo zvaya zvikanzi nesuwo vhangeri yatibata tikuda kunyikwa mumvura, zvikasvika 20 ngatibatanidza mari yekombi. Ndokubatanidza mari yekombi zvikandidedza tataanayo. Ndikati mukadzi wangu waita mhanza kuno vamwe 20 zvakaita sewe vada kunonyikwa mvura. Ndokuenda nekombi kuchitungwisa, ndokuenda mumvura kamheno chikuva chatakaendeko kunyatsimo. Ndokupinda mumvura ndikatanga ndadzinamatira kubata mvura dishe, ndakuunza vanhu venyu. Ndokupinda mvura dzikasvika muno ndiri jaya. Iyo ndopaunomhanya kuti wamuona musikana akanaka kudai wakutoda dama nekisi. Ngati ndibate dama ngaapinde mvura, ndibate dama risina kubhabhatidzwa. Chakuratidzai mapikicha acho, muvatumire mapikicha acho mama. Mangafunga pamwe nyambo dzandiri kuita, muvaratidze mapikicha acho. Iri ndiri munhu anoparidza zvaanorarama. Pandiri pana pandine vhangeri yandine information inayo but handigone kuiparidza because handisati ndazvirarama. I have a lot of information in different areas, but I can't preach that because I've not yet achieved anything in that area. Saka ndimhanye kuti 7 ways to become a businessman. Rangu business racho riri kuoneka ndiri. Saka ndinoinyarara nyaya iyoyo ndonoumba business. Kana rikapfumbira ndodzoka ndoti 7 ways. Ndisi munyengeri. Handisi munyengeri. And this is a motivational speaker. Bekuti hanzi act like it until you make it. Inandidaro. Area yanda achieve ndiyo ndokuparidzira. Ukona ndikaachieve holiness ndinoiparidza. Ndikaachieve spirit ndinoiparidza. Whatever I achieve is what I give unto thee. And the paridze marriage handisina kuachieve. And the taure faithfulness handisina kuachieve. Gare basi mishana. Ndakutopedza ndandokurwa mishana. Ndakutopedza. Pedza manje tendwa. Ndokutora maya ndokune vati mumvura gobo ndokubuda vakatota miri wese. Ngati kubva nhasi wamukadzi womuranda waMwari.
ndobva atorwa pikicha ndikati uichengete, ava ndokubhabhatidzwa. Amaya, ini wacho ndakakura kuchechi dzaabereki idzi, chinamata tichidii, chinamata tichitera vabereki vedu tichita maitemo. Pandakawana Jesu personally, ndokuwana chizaruro changu chorubhabhatidzo, ndakanonyikwa futi paNyohani. Because you don't convince people what has not convinced you first. Ukaona ndikati dana naye, I know myself I'm capable of loving. Ukaona ndikati regerera naye, I know myself I'm capable of forgiving. Andimire tutiregerera naye ndisingagone kuregerera, ndoti dana naye ndisingagone kuda, ndoti musaita makuwa ini ndichimaita. Unozviona zvichiita izvozvo. Rubhabhatidzwa rwemvura hongu watendeuka. Ishe pindai mwoyo mangu, ndiri mutadzi, ndakaba ndakukuda wagona mumvura. Handei mumvura zvako zvokunzi hanzi unotya mvura izvo. Mumvura. Ende taa mumvura imomo futi. Hatizi kuda zvokutora tumvura toti kuti pamhanza. Kana wakaitwa zvokukazoka pamhanza izvozvo, chitonyosa zita rako. Toda kunoku inonzi immersion. Musoro zvese kana iri wifi kutomboikatanura wesa pasaidi. Kana uchityira wifi yako, utomboikatanura wesa pai. Hazvidi kunzi tumvura pati. Aiwa hazvidaro. Kutombobvisa makeup yese, kupukuta yese makeup kudai. Onzi mumvura muviri wese kudai. Wese. Hatidi kuona nzara iri panze dumbuka. Because chii chinonzi kubhabhatidzo chiratidzo chokufa nokumuka muna Kristu. Now yese iri pa one body one spirit. Takutanga kuudzana gedhe racho rinokupinza mu one body. But toda kuchikana kuti seitama two bodies, ngatidzokere pagedhe apo. Kuna wakapinda nematiketi asiriwo. Seitane ma three spirits, dzokerai pagedhe apo. Kune vakajamba fence vasina tiketi, kwete vamwe vakapinda pagedhe vasina tiketi. Vakapinzwa pagedhe neakabata microphone asinawo futi tiketi. Akatanga kutsvaga vamwe vasina matiketi achipinza. Kusvikira makuona kuti muroyi ndiye ane chigaro muchechi, kwete pana pa Heaven Life, kwete pana. Enda kumwo. Ndinoti ndakavhunduka bai patakaona fodya yakaiswa pasi pezvidhina. Fodya yakasungwa kudai pezvidhina, jira tsvuku rakasorongedzwa pasi pezvidhina. Ndokuzoonekwa nevakomana vaifukunura. Meno kuti vakaiona here, asi ndini ndakazoiona kozi yanga yapanza. Mubvunzo wangu wakandiudza, ndakatanga kuudzwa namwe museni ndabvunza. Zvikanzi munhu akaisa fodya iyoyi, usafunge kuti muenzi. Hakuna muenzi ane zvivindi zvokubva kugedhe uko. Unotsvaka chidhini obvaisa pasi. Dai anga ari muenzi maiona kana pari pagedhe, ndoti anenge achitya. Vaingoona pagedhe ndo pane zvinhu muchingonhonga, kwete kutopinda kufamba netsoka ojamba pesa. Unoti pasi pechidhina pfe. Kura kuti munhu atori pakati penyu akakujoinai. Unoti mawandira makaita pangashayo one muroyi nezvivindi pakati penyama. One muroyi. Auyawo kuzongoonawo kuti kunoitwei. Ungatanga shayikwe. Mawandira makaita. Pangashayo one hure ipapa. Pangashayo mbavha one ipapa. Naiwe shamwari, mubvunzo wandinawo kana iwe unozvivona. Anofamba sei ari muenzi? Obva anoziva chidhina chekuisa. Kuti akatombouya either pa midweek service yenyu, akatombokurongedzerai macheya. Kusvika ane freedom yekuti mese mavarairwa ndobva chidhina chake pfe. Hunge kana asina kutochiisa paairongedza zvidhina zvacho izvozvo.
How infiltrated the church or the ministry can be if people are not entering in the body of Christ with the proper channel. It's a dangerous community when people gather without entering the body of Christ, without the proper channel. It's a dangerous community. Munozoona mafariro avanoita so kana mari dzenyika, but mukaidza Amazing Grace, vanhu vanonyepedzera umwari nekurereka misoro vachiita sekunge vasiri kunzwa kuda nekuti havana mweya weAmazing Grace iwoyo. But pakatanga kurohwa ndikude pane mweya unongonzwa bendeketero regari udzwe. Why? Because we are one in congregation, but we are not one in spirit. One in spirit ndo inokonzera kuti pakaita worship panapa akaimba worship hazombode kukata vanhu kuti vedu vesimudze maoko, vedu let's go deeper, vedu vakagara simukai. Ukaona kutombomira kuimba achinyengetedza vakagara ziva kuti akagara yana one spirit, akutoda kukuzwa kunzi abatirane nevane spirit. Hallelujah. Ndapedza manje, I promise. I promise ndapedza. Hello? Ukabvunza uyo murume ane nhingirikino ane suti yecream arapa anopota achinitora kumba nemurume arapa nesheti yebleki. Tinopinda kwandogara uko vakakudze pane chi-open space chine machurches. Tinowanzobuda pamba pedu na 8:30, 20 past 8, but patinopfuura ipapo ende locations wandogara karuzirwa na Mpurura Gudo. Handigare kuvanhu varingokiya no ndinogara kunhu kwokuti neni mugari wacho inini vakandiona nditori murombo nepandigere ndiri murombo kunenemo. Kungotora nhano kufamba so unobva ikoko ane hasha uri inspired. Hakuna anogara muimba iri ordinary. Vazhinji vanogara dzimba dzakaturikidzana zvekuwandirwa nemari kuti alright yepasi pacho ndapedza ndikuda imwe pamusoro. Kukuudza kuti land ndo yatondirambidza ndoda kutodziturikidzinize. Apedza yepasi yauri kutadza kuvaka yepasi bedzi yauri kutadza iwo aipedza iyoyo akairwa ma1000 nependi nechii apedza ndokuda kuda kuisa imwe pamusoro peya watadza ubvaisa imwe imba pamusoro ipa zoita 2 in 1. Yori kuda 1 chete wadi chete dambura iyi chete ndigare ane 2 ndogara ine ane vana vake 3 imba iyoyo vanenge vari 5 nasisi vebasa nemukomana wegarden anopota achiuya achidzokera kumba. Vese nasi vandzokera kumba havatodi noise. Kukura kwemba iyo vanotoda kugara vari 5 kudaro vaita zvekutsvagana. Ari kupika kutsvaga munhu mumba, ari kupinda madhodzi ese kudai. Hatizi kumuona kunzi munhu ashayikwa mumba. Anozobuda paadiro ongori kupika vanza nandiri kwa mumumba munzwa nandiri kwakati mumba zvonzi ndatonzwa nungo dzekusvika kuna tombozvifunga ufunga kuti ndokwa pandazongonzwa nungo kurotonzwisa nungo kusvika. Ikoko ndokwandogara akuti uone bedzi kwandogara kune machechi eko ukabvunza ndichifura kudai so 8:30 panenge paka zvifongoma marendi rover marendi cruiser
marefu manyowani, mamwe asina maplates zvakaita kurongedzwa zviri muline kudai so. But one chechi yacho karakadiki so. But 8:30 vamo, 8:30 vamo. Kwete zvokuti pamwe ari kumhanyira kuti anzi andaita nhamo rikanimhanya kuchechi, aiwa tarisa mota yakapakwa panza, amo 8:30 amo muchechi. Ndaivaudza vachimwa ndiri kunyepa ndikati right, handiti mauya hande munoona chechi ndone 8:30 dzakarongedzwa vatomo muchechi. Muna noise nevanoimba vacha vaimba vachabvarira masiketi. One spirit. Kungokatsenura bedzi ngoti we give you asatati kaneka gamwa unonzwa munese vachichema neari kuimba hatambure kuti awedzere izwi kuti dai mama akavhira akangokakanda mbishana so akangoti kobva kagamwa akati wigi kobva kagamwa. But uya kwedu kuno kurokesheni kuno kune munhu ane nhamo ari mu1 room isiri yake anouya muchechi na 11:30. But ndiye ane nhamo. Ndiye ari kukwesha chemba iri kushandiswa nevanhu 10. And hana emergency ari mubhatabhata futi, hana emergency kwari mupushiri newaya ukana emergency, kana emergency hana. Ouya pano ogara pasi zi angada achinyanya kunamata ndiani murombo nemupfumi, ndiani sei murombo ari kuramba ari serious, mupfumi ari kutoramba aita worse. Murombo ndiye angada ari serious, mupfumi ari kutonya aita serious. Murombo ndiye rukutika Clive Masiwa anomuka na 5 AM, but iwo usina mari airtime yedhora unomuka na 9. Gare pasi mujanda topedza. Unoziya ndichifamba nevarume ndikati buda wandogara ndokupinda muna red drive ndikati nda kuti muone imwe mumaubra imwe tichipfuura napo 8:30 dzarongedzwa dzese motikari mukapaki chechi yazara. Madhara acho anoita ushering vakarowa matai nemasutu, unoona akapfeka t-shirt nevhesi ipapo. Zvinoitika kuno kurokesheni, ezvekuno kurokesheni. Zvokuti ukaudzwa kunzi ndiasha unoramba. Inini kuchechi kwatakakurira kuAFM anoziva mudzimai wangu kuti kuchechi yapresident wekuAFM yacho yakazobuda mune imwe hanzi akatsemuka nepakati. Handichataura zita, mazuva zvimazita zvaakunetsa. Do you know that taienda ndandonga ari overseer wedu tiri kuBible College uko. Vanga vari muasharing vacho. Madhara ana sekuru moto wacho nana Garatia ndovanenge vari muasharing. Early morning ndivakamira pamagedhi echurch vari suited. Vane zvipakadhi zvakanzi Mr. Suited. Ndivakamira pama main points. Because they are representing the face of the church. Well-structured men. Well-suited. Muniye ane prazi rake, ane momba, ane mara, ane chi. But kana uya kuchechi ndi asha. Kuno kurokeche ndokwatovhundutsirana nema Nissan Sunny Box. Angopaka kamota yatombinga. Chachi baba. Ndosaka tisina one spirit. Nekuti nemurombo ada kufanana nehanzi apfuma. Apfuma wacho haazikuratidza humility kumurombo kuti you can save God with money. Haazigona kuzviratidza izvozvo. Uine mari you can become an usher. Haazigona kudemonstrate that kind of humility. Dairameni. Yeah. Ndikavati honai dzakarongedzwa vanoratidza imwe futi yekupedzisira. Ngati honai iyi ndoyandoda manje. Yanga iri chipakona so takwenda ku civic center.
vanobva nona maobhara ndofunga munodziva chekidza ndikutaura paita kukevha pa munodziva unotomboita mwoyo kuti daenda pajoina uchiona vanhu vacho uri mufundisi kuti taibega vanotaura asina mufundisi wajoina. I'm telling you, one day ndakati kuna mama apa ndimbova tena siya Johana achiparidza ukwadzana nobva tena baba Johana mbombo kudonza mbona zvandoona indiri muchurch you feel. Do you know when we come to church we are one. Abafana kutombooneka kuti mukuru ndiani mudiki ndiani. Wese kana wacho mukuru akava mudiki anoita kuti mudiki agova mukuru. Almurenzwa chachachazo. Saka imagine kuti unosvika kuchechi yakaita seya baba vangu yekuti unowana a renowned celebrity ari a servant. Zvinoti protect about pakawekwe celebrity ativhunduke. Ane ndizvo chamwari. Shungu ndokubva ndibata ndikati nai Mwari. Izvi zvinoitika kuvanhu pakuti mupfumi wacho amuka na 5 kwesha mazino. Munhu iyeye ukatarisa schedule yake. Schedule very tight. But zviri nani atonyora tsamba kana report mfundisi tokumbura service peri na half 11 mondi peri na 12 because atidi kurova kuchechi. Zvaunonda machechi acho mazhinji anopedza 12 half 12 ngaona kasvika 1 ameno chaitika. But kune varume vakasunda ku background vari kuti baba isi atidi kurova chechi. Zviri nani service itange na 9 ipere na 11. Amai vanokuudza kuti tichikura so taiti nai Mwari tichavawana here vanhu vakanokuudza kwababa vedu kwaRare West kuchiona madhara acho. Imi munoziva vagara taura zvamusingazive. Munoziva madhara so ukapiwa CV rake onzi uyu ndiye chiremba mukuru muZimbabwe. Kuti chiremba mukuru muZimbabwe yese ndiye chiremba mukuru yeye. Hakuna chiremba anova chiremba kana asina kunzi chiremba na uyu ndiye anoita vanhu ana chiremba uyu. Uone munhu wacho ari kuita kumhanya netauro achinopa muranda waMwari. Wanzi mati chiremba ndiani zvazvanzi iye yamhanya ndiye chiremba mukuru muZimbabwe. Ocheuka kudai so owana wacho ari kunyengetedza vanhu. Garai henyu nechepapa. Garai ovanga handiri kuona uyu. Wamuona ka? Ndiye mukuru wemigodhi yese yegoridhe. Hakuna anopiwa migodhi asina kupiwa signature neuyu. Woti mati mukuru migodhi goridhe. Iye ndiye ari kunyengetedza vanhu. Garai zvenyu nechepapa aita kusimbirira munzeve. Izi budaenda kutoilet. Uyai henyu ndikuperekedzei. But onzwanzi iye ndiye mukuru wegoridhe rese. Hakuna anochera goridhe asina kupiwa mvumo neuyu. Zvinoitika izvozvo vanangu kana tane one spirit. Ameno zubarika kundora zvo. I was humbled neimwe hama yandotandara nayo. Akundinongedzerera because pane paunotanga kubvunza wakachitaura chibvunza akandinongedzerera. Vanhu vaishanda kuchechi kwake so vandinongedzera zvikanzi uri kuona mudhara vandamutasara zvikanzi ndamuona asi mudhara iye ndakamukumbira kuti gara pasi. Mudhara iye haasi kuda kugara pasi kati mungu achigarire pasi kanzi akura mudhara ndomunzwira tsitsi anozotambura nemakumbo tichidii tinomboenda kumauna tichidii ndakamuti chisiya zvaoti kanzi haasi kuda achirama kanzi haasi kuda mudhara iye ukutaura nawo yekuti zorora mudhara uyu inosara yakwa uri nyaya. Ndikati koshiko kanzi inosara yakwa ndiri fundisa mutide fundisa ndakavinga basa raMwari pano. Ndobva adzika tikati asiri kuona mudhara iyo mahotera ese ari muguta rineri. Ndobva adoma mazita awo akasvika 6 zvikanzi ndake iyeyu mudhara iyo.
kanzi muno muguta rineri kana ndoda kurara pasiri pamba handizvinetsi kufona tikumba kwakubhohwa ndinogona kuita 7 days nebreakfast ndichidya pemudhara yeye. Ndikati kuri vabvunza iye uyu uone mudhara wacho paari ari kupakisa motikari kubvunza dzidanzi haizi cheche here, haizi one spirit here. Saka munosara muchiona vachiti oka vakachena. Vazhinji vacho havana motikari kukapaka. Vane motikari chaidzo ndo vatorongedza vanhu kuti vaimbirwe nevakachena. Ende izvozvo bedzi zvinoitika kana tatendeuka, tabhabhatidzwa nemvura uye nomweya. Nekuti ukabhabhatidzwa nemvura futi uda kubhabhatidzwa nomweya, nekuti mweya ndo unokuita chisikwa chitsva. Akaberekwa nomweya, mweya akaberekwa nenyama nyama. Saka ukaberekwa nomweya, watendeuka, wapinda mumvura, waberekwa pacha. Saka zvitatu izvozvo zvikasawanikwa pauri, you are not yet born again. You are a member of a ministry. You are not a member of the body of Christ. So it's up to you today. Choose the side you want. The side of the kingdom or the side of heaven life. Kana wada kuva mutendi wangu, it's okay. But kana wada kuva mwana wa Mwari, sarudza kwauri kuda nhasi to become a member of this ministry or a member of the body. Nesuo members tikutomada. Choose your side today. No mazwangu kupenzesa iwayo. Choose your side today. Uda kuva member ye Heaven Life Church here, kana uda member ye Kingdom, a member of the body of Christ. Asere kani bada kupa tip ukava member ye Kingdom zvakakunakira. Auditemaini waneni moto wayo. Kuchedza kwangu akuzi kuchedza kwako. Kudona kwangu akuzi kudona kwako. Kusagona kwangu akuzi kusagona kwako. Zvainge zvakanaka kudai wati ndinoda kuva a member of the body of Christ. Oshanyira process yako yawakapinda nayo mu kingdom. If there is any error, you humbly come back to reality, so that you don't lose the bigger picture by maintaining a delusional picture. It benefits you nothing to become a member of a ministry, but it benefits you everything to become a member of a ministry in the body of Christ. Ndona uyangu bedzi ndopanda kupedza napo ipapo tonamata. Ndapedza kunamata ndokubata musoro. Ndokukumbirira kuna Jehovah. Varume kana tagona kuwana members in the body. Varume. Church hainetse kumanager. Hello? Church inofana kubva padanho rekuti wese aijoin akanzwa kuti ada kushandira Mwari. Unoona anounza nekarisiti kake ipapo. Ndinofara pavana vangu vese hapana anozviita. Kutaura kwandaita dai vaombererwa maoko ipapapa vafarirwa. Bva kune uyo wacho ari kuisa mainstrument. Kana kumba kwake handikuziva kuti anogara panhambani ipapa, handitoziva. Ngosangana pano unotoona aseti. Haana dhera akambogara neni more than 20 minutes itaura nyaya mheno kana chinyepa chamuraudza. Haana access paari papapo. Haana access. Kuti auye kumba kwangu ipapapa haatoziva nogara panhambani ipapapa. But ari very faithful, ari paseri ipapapa. Haatsvake kuti ndashanyirwa here, ndonomotirwa here.
uyu haanei nazve baba. Uyu ari kuseri kwenhingirikinuko ari kuvhura mavhesa. Kune mumwe wataibhadhara $30 kungoita izvozvizvi kusvika tati yevo chechi ngatoita murombo ndandoofari kunyacho. Iyo haana kana mushanda andoshanda kubasa kwake kuko ndozvemakombiyuta. Unomona ari ipapo haana dheri akaisa risiti. Fundisi karisiti kangwa. Uyu young man uyu tisu takatomulimita nekuda kweatmosphere nema-instruments akapiwa a conducive environment. This young man is something else. Uyu unotozviona chikwenya marimba kuti takamudzipa munhu. But haana day rakaunza karisiti kake ipapa kuti ndara ndafambisa mhepo nhasi karisiti. Ani muri kuzviona? Hazvigoneke kana pasati pane one body one spirit. Bozi mumwe asina spirit yedu achingopinda pano akaona need, haazi kuona need yekusumudza chechi, ari kuona karisiti. Nomwara muna cameraman pana, I can bring you makamera zangu. Achingouya karisiti. Men of God, not my instruments enyu mashoma again get mine. Kachingouya chete unozona karisiti. Anozobati can do that. Let's go for the body, guys. No, muchikumbiro changu. Let's go for the body. Eh, Buru. Let's go for the body. Hello? Let's go for the body. Let's not go for all these things. Let's go for the body, gentlemen. Let's go for Jesus. Now, matira. Pane nguva yaunosvika sopa unenge yaunotokabata shaya unobvunza mubvunzo wokuti asi nhai Mwari nhasi ndikanzi ndarohwa nemota. Because vamwe vedu kamotikari dzinombokwenyu mwana nangwenya anoitsika so mafuta zvokuti unotaka kufunga kuti asi ndiri right here. Is everything okay in my spirit? Because I can go anytime. Gwenya itaura kuti no baba, we are behind the time. Tamuone kuchikora muzura ibaba kure kwaanosimudza musoro. Aba. Mwemuzizo takamba motikari yangu so ndobva agara pasiti so vasaka tosumugere baba ngati angatisumuke machi ndovyanzi isiti belt kwaya zinti kudai so ndovyango refu kwanzi ndobva atarisa tenge kudai apo tenge racho rariri pakota tenge zvikanzi haishoma peturi shoma ngati shoma zvikanzi haishoma ndikati wedzera ndobudisa mari yake muhomwe naye paservice station car ndobva wedzera zvikanzi haina ndifambe nemota ine peturi shoma. Ndada utsika ndati uri kuti zvikanzi iyi tiri kubasa kwedu kuirevha katatu bedzi inotsvuka inotsvuka ende haaite mistake. Ibababa achingodzoka anga ari kubasa for 2 weeks achingodzoka chete anga nekakupona mhene kwaakawaneko ndobva akachengeta achingosvika zvanzi baba tasvika tiri kumborombotiza nemudambonoisa kupona ndirekakupona kandakwana kubasa nemotikari inoita kupona kuti anyatsotsika zvakanaka. Handowaiona yabuda pa ikadzoka yanga ichinonwa ipapo ndikana akutsika haazi kuita majokes. Saka pane panoitsika murumo izo zvokuti chete ndachaira ka unazozvibvunza kuti asi nhasi chaiyo zvikanzi Jesu, am I correct? Ndorova pasi. Saka ngwenya chakanakira manje unogara ungori ready, unogara wakatendeuka. Gara wakatendeuka.
ndomubvunzo watofana kubvunzana tese hama dzangu kuti nhasi ikangokudubuka kudai ndinowanikwa kupi kwandoenda. Muri kuninzwa here vanangu munashe? Vedu vechechi ndikunzika here kuti ikangotenha motikari. Gentlemen, ladies, I hereby present you Jesus, the Master, the King of Kings, and the Lord of Lords. Let's take his side. Can we pray together? I want a good song. Prepare me a good song, so that everyone must be in prayer. Make it probably a common song. More better. When this song is being sung, let this song take us to a place of sincerity. And then after that we pray. Oh yes. Yes. Holy Ghost. I need thee. Oh, I need thee. Every hour I need thee. Oh, bless me now, my Savior. I come to thee. I need thee, oh, I need thee. Every hour I need thee. Oh, bless me now, my Savior. I come to bless me now, my Savior. Oh, bless me now, my Savior. Bless me now, my Savior. I come to bless me now, my Savior. Oh, bless me now, my Savior. Bless me now, my Savior. I come to bless me now. Oh, bless me now, my Savior. I come to thee. I come to bless me now. Bless me now, my Savior. I come to thee. I come to bless me now, my Savior. Bless me now, my Savior. I come to thee. I come to bless me now. Bless me now. I come to bless me now. Bless me now. Bless me now, I say. I come to bless me now. Bless me now, my Savior. Bless me now. Bless me now. Bless me now, my Savior.
Shaparemo, Yekatalababe, Raritelimamos, Pareketelababo, Shaparamandelebe. Oh my God, lift up your voice. Pray for yourself now. Pray for yourself now. Pray for yourself now. Pray for yourself. Pray for yourself now. Choose Jesus. Don't choose heaven life. Choose Jesus. Choose Jesus. Be a member of the body of Christ. Choose Jesus. Choose Jesus. I need the Lord. Jesus, I choose you now. Oh my Savior. Oh my Savior. Oh my Savior. Continue to pray. Rambo Shinamata. Rambo Shinamata. Rambo Shinamata. Rambo Shinamata. Rambo Shinamata. Saruta Jesu. Saruta Rutini wa Jesu. Saruta Rutini wa Jesu. Saruta Rutini wa Jesu. Oh. Bless me now, my Savior. Bless me now, My God, to thee. Bless me now, bless me now, me now, my Savior. bless me now. My God, I come to thee. Bless me now, bless me now, my Savior. I come to thee. I come to Jesus. I need, oh, I need thee. Katana Baba, Rendolo Shikadaba. I need. I want to give you enough time to cry to Jesus. Katala Baba Osediga Baba, I need thee. Riba Baba Sadelebo. I need thee. I need thee, Jesus, to be a member of the body of Jesus. One spirit, one body, one faith, one baptism. Kotolomos, Librasadeina, Yetetelebo, Yetetelebo. Lari kupi kwa mwenye, Lari kupi kwa mwenye. Telebobos, Ridalabaya Mandele. I need thee. Oh, bless me now, bless me now, bless me now, bless me now. 'Cause I need oh, bless me today, my Savior. 'Cause I need thee. Oh, bless me now, my Savior. I need. Oh, bless me now, my I come to bless me now, my Savior. Oh, bless me now, my Savior. I come
Bless me now, my Savior. Bless me now. I come to thee, Lord. I come to thee. Bless me now. Bless me now, my Savior. I come to thee, Lord. Simuzamoko, simuzamoko, simuzamoko. Urubize wari nokutindi Yehoga. One more time, simuza. Everybody sing. Simuza maoko ako. Urubize wari nokutindi. Kana uri muno wamwe motoshinzwa. Kuti pano pakatakura simba. Simuza maoko